Yeah. Chirwere che coronavirus kana kuti COVID-19 chirwere chitsva chabata pasi rose zvichisanganisira nyika yedu yeZimbabwe. Saka hazvishamisi kuti veruzhinji vangadai vachipindwa nekutya zvikuru kuti tinopona here chirwere ichi zvachapinda muno munyika. Asi tirikuonawo zvekare kuti naivo vana mukoti nana chiremba vari kutyawo zvekare chirwere ichi nekuda kwekuti pavakadzidzina babasa chirwere ichi chakanga chisiko. Saka chinhu chikuru chaakudiwa muno munyika idzidziso. Vanhu ngavawane dzidziso yechokwadi, kungave kumaruwa, kungave kumapurazi, kungave kumadhorobha. Vanhu ngavadzidziswe kuti chirwere ichi chinowanikwa sei, chinoparadzirwa sei uye chinodzivirirwa sei. Vanhu ngatibvei mupfungwa dzekuda kunongedzerana nekupomerana. Kupomera vamwe vari kubva kune dzimwe nyika kuti ndivo vari kukonzera chirwere ichi. Handidzo pfungwa dzakanaka idzodzo. Nokuti tiri kuona iye zvino vamwe vari kubva kunyika dzeAsia dzakaita seChina ndivo vari kunzi ndivo vakawinza chirwere. Hadzisi pfungwa dzakanaka. Chirwere ichi chakutoda kutoti tiite muonera pamwe, tiite chirwirangwe kuti tochikunda sei. Togamichirawo zvekare pfungwa dzaka uya na president. Apo vakatora mameasures zvinokarirwa kunge zvichiitwa kuti tidzivirire chirwere ichi. Asi tiri kuona vamwe veruzhinji vari kuramba vachingofunga zvavo kuti chirwere ichi chirwere chekutamba. Mukatarisa mabhazi anotakura vazhinji akaita semabhazi ezupo kwaaya nezvimarori tiri kuona vari kuramba vachizadza vanhu. Toona zvekare kumitsara yevanhu vari kuda kutenga hupfu. Tiri kuona vanhu vachimanikidzana pamitsara ipapo. Toenda kumisika inotengesa zvinhu ingave mirivo kana kana mipedza nhamo kuya. Tiri kuona vanhu vari kuramba vachingoita masvosve ikoko. Zvinova zvinoita kuti kutapurirana kwechirwere kurambe kuchienderera mberi. Saka tinenge tichikurudzira vanhu kuti ngavacherechedze dzidziso iri kutaurwa yekuti vanhu ngavange vakatara mukana zvinokana kusvina kana mita imwe chete. Izvo zvinogona kubetsera kudzivirira chirwere. Togoda kukurudzirawo zvekare vemakanzuru. Tinoona kuti madhorobha mazhinji emuno munyika veruzhinji havana mvura. Mudzimbabwe muwana havana mvura. Asi chinhu chatiri kukurudzira ndechekuti vanhu vange vachigeza maoko. Saka vanogogeza maoko mvura yacho vanenge vaiwanepi. Saka zvinoda kuti vemakanzuru vaite kuti vanhu vawane mvura. Kuitira kuti kana pachipiwa dzidziso yekuti gezai maoko nesipo nguva zhinji vanhu vange vachikwanisa kunge vachiwana mvura yacho yekuti vakwanise kugeza maoko acho nesipo. Yambiro huru yandiruda kupa ndeyekuti chirwere ichi chiri kuuraya vazhinji. Ngatidzidzei kunyika dzakaita sana Italy uko kuri kufa vanhu vakawanda zvikuru murakatira chaivo zuva nezuva nekuda kwechirwere ichi. Saka isu ngatiregei kuramba tichidzokorodza zviri kutadzwa nenyika dzine vanhu vadzo vari kupera nechirwere ichi. Chirwere ichi idambudziko remunhu wese, remwana wese womuno muZimbabwe. Saka tese tine chekuita pakudzivirira nekuti tikunde chirwere chekorona. Ndatete.